Ya, pane zviri kutenderera pasocial media zviri kusanganisa nemazita edu zvakataurwa nemunhu waMwari God's General Prophet Makandiwa kuti kana pane n'anga kana pane vaprofita vanhu nhongatsoni uri vada challenge yakati ngavauye kuchechi kwavo musi weSunday. Let me respond to Prophet Makandiwa. I respect him zvakanyanyisa munhu waMwari, but the challenge tinoiaccepta, but tinotanga tapinda into the Bible, the spiritual laws. Spiritual laws kana ichishanda kazhinji. If you go to someone wasubmit ukaenda kuparenyatwa wakushanda nemutemo yekuparenyatwa, saka kunzi uyai kuchechi kwangu kuroti wava weUFI wamwana wesangano. That's why you even mfundisi, we have one father in the house. Even pama families we have one father, anditi ka baba one. Ukaenda kwevamwe baba ausisiri baba wakutonoshandisa mutemo kana kuchinzi baba ndaunopiwa yedhaka baba ipapo iwe watu muyenzi ya no longer a father ipapo. Saka two mafathers. Saka according to the spiritual law hatikwanisi kuenda kuUFI because tatosubmita kuanointing. Even vanhu vainamatirwa naJesu, hana munhu Jesu waenda achinonamatira kudzimba dzake, vaiuya vega. Jesu pambochi obvunza kuti uda ndikuitirei, handiti pane inonzi submission, ufa kusubmita wega face. Saka kuti ngoenda kuUFI ikoko watosubmita yo kuti the anointing yako yatova pasi pavo, cherevheni yako iri pamusoro pavo kana yanazoda bata izvozvo. Saka Prophet Makandiwa ndikuva invite inini kuchechi kwangu pa number 31A Nirvana Road, Hatfield muHarare, pa Vibrant Legend College kubva na9 kusvika na12 ndendiripo papa ndichibata basa raMwari. Saka Prophet Madungu aiwa takutenda kuti aiwa zvatiwi kwenyu imimi ndimuna titaureka zviri mumo manditi. Saka submission uyai kuno munhu waMwari tiri kushedzai pa 31A Nirvana Road, anditi 31A Nirvana Road Hatfield pa Vibrant Legend College. Mouya ipapo tokurova kuti chii chiri mukati mehomwe menyu chamuchaisa ichocho, anditi tichipedza masports, anditi atiende kopozi Jesu vaitouya. Saka uyai munhu waMwari takakumirirai. Kana muri kuda kuti Prophet Madungwe vapedze masports, uyai pa number 31A Nirvana Road pa Hatfield apa, anditi pa Vibrant Legend College tipedze masports. So ina handisi Balamu yanoda mari yekuti akazonetsa pepe panonzi dhongi rakazotaura kuti ari rova achida kuenda for money. Saka ndikadaro ndinodzingwa basa by my boss. Saka I listen to the heavenly laws, my spiritual laws. Haukwanisi kutendeutsa n'anga uri pabhesi payo ndio inouya uri mako ndovada kuti tinonge tsone mumwe yavo. Saka ngavayo kuchechi kwedu kava achida kuti isusu tizvipedze. Yes, mari tokona kuida, but according to kangodari izvozvo ndakutonzi muprofita wenhema, ndakuda mari kudarika basa raMwari, ma spiritual laws. Saka ndibvumidzi kuti ndiende ikoko, anditi ndo zvinotaura mweya wangu, the spiritual laws. Even I was in heaven recently, anditi Mwari vachititira zvakanaka. Saka tinotenda Prophet Makandiwa takakumirirai musi weSunday. Namba dzangu idzo reka ndiise dzangu kavada kundibata Prophet papo vauye kuchechi kwangu, anditi +26377623156 +26377623156 ngavauye ipapo Prophet Makandiwa, masports apedzewe, tatenda.